And we're back with another video, guys. Your boy Kayzano, and I'm here with KC. Alright, today we've got TiGonzi-Ndakadzika Midzi Freestyle. TiGonzi in the building, yes sir. What in the freestyle? I'm not a snippet. It's never violence. But not TiGonzi. It's not Zombokeja. It's going to go Zuri. Oh, go in there. I'm running it. Uno this song. And the only person I'm going to descend floor. I just said I haven't descend floor. I forgot. I mean, and Varunita now always who's the father of hip hop. It's like very tricky. Very tricky. It's like and I want to hear it. This freestyle. It will be it will teach you. Freestyle 3 minutes, boys. How did he go? But what's about Bazati? I'm a Bazati goes out spark. Bazati goes, but oh, TiGonzi my buzz now. I know. It's like I just not trained. I what did he go to? Remember, I get to put the if we miss a bar, guys, please just comment down below your favorite bar. Tinzo to Arutichi. TiGonzi. Yes, sir. Let's get it. Oxizer, nai. Mira ndingotanga neka freestyle. Amena siri kunakirwa ne hairstyle. I'm the king angari ku exile. Whatever comment section and I stand is hairstyle. Yeah, that's I don't know. I don't know what's on TiGonzi. People are ruthless, guys. Don't play with comment section in sim. I there's a personal. I was ready guys. There's some live for but guess you but on the rega flow in nigga freestyle. Exile. Nasiri kunakirwa ne hairstyle. I'm the king angari ku exile. And I'm back. Vavengi vangu vese muri ma stupid pronunciation differs in hip hop than Tupac starangu ra kumberi kwemangu mazita kunge dube apa skiri rangu anditokozani andikupe akusaiza ghetto ayo never buzz did you hear that dube tokozani kupe anzi zita rangu mashure kwevanhu kanzichi kunge dube ayo boys ayo ne mabazi arezanyibirire guys mira wait Fesi bagare good song yani ngakatsawa ayi wangakatsawa chava awuzo muri mastupid awuskona cafe muri mastupid that's it anyways oskide pa iko record ndi oskide producer ngone mtara chimumwa mvura imovati dzikama chimumwa team ndara dzikama relax hey wakatsawa skiri rangu anditokozani andikupe akusaiza ghetto hip hop nedu denso achimba zvinhu zvoboha manje swatotongoda ndi saint flow besi ranongopiga gitara roridzwa namacheso hasiri yechaichai kunge mafoto ajeso vamwe wapfa hasi tandoirada kuti iwanza chiyo mira kutora chiyo iwanza chiyo mira inanzozvika mapicture ajeso iwe kutora the beat yataura inanza ari kungoridza magitari kunge macheso handisiziva mira ndiyekuridza magitari ndainzwa but I don't know kuti arulatani nditani kuti who else plays ndianomira dakunzwa kuti baratara before batisoti guys edu denso achimba zvinhu zvoboha manje swatotongoda ndi saint flow besi ranongopiga gitara roridzwa namacheso hasiri yechaichai kunge mafoto ajeso vamwe wapfa hasiri yechaichai hasiriyo macheso chaichai mafoto ajeso ameno guys I ain't trying to yeah it's a freestyle it DC
idc song si freestyle amen let's go akadzika midzi zvesho vanhu vapinda padrill vaudze kundomedza munhu kuita kunge piu pamadril munhu anondemisa anotongotsenza patiu vakazviona kuti ndotsvanda kudzika kunge piu munesa anongondimisa mune patiu I respect. Don't play with TiGonzi. Those are versus guys. All the versus guys. I'm not one to usually call out beef guy. But almost a TiGonzi going against holy guys. Men do with the bangema bars. I respect TiGonzi. Because even one on 1 year, one on 1 year, you know what I'm against this guy so some cherry. Anyways, so usatambe ni 3 minutes you. Because apana chorus. Abadisa. Ega. Siko get you. Over to my drill. Anyways, let's go. ndakutokotera kundishanda vachida kuita rusarura ganda gonzi imwe mbeo ndodesigna ndichipanda ende muchatozviona kuti nini ndiriku ndakadzika midzi ndiri one man band ndosaka ndiri muridzi ndakadzika midzi ndiri one man band ndosaka ndiri muridzi. I've been quiet vafana vachiwawata ndotsikirira seslippers cause vakapata handinzwe zvavanoimba chandovanzwira. Wait. Did you get that about slippers pata? Slippers ipata. Andortsikirira. Azofana vachiwawata. Anyways. Please, someone respond. Please. You should not get this. Someone respond, please. handinzwe zvavanoimba chandovanzwira itsitsi ma-internet rappers man I run the streets I'm popular than you all handisi kutsvaga fam all you gotta do is to put some respect on my name pane mfana wezimdance wandikamona painstagram akuzvita king of zim hip hop tell him to come tirive kujeto right uzotataura now uziya aruziti I'm the king of zim hip hop serial hitman akabva but what am I do you know the funny thing is munhu wezimdanzo akawina best hip hop fest because akaimba sort of like a hip hop so ndiyakutaura manje I'm telling to come avana zvimwe avana guys awanopetwa zvake naTiGonzi but the amount of people vari kufaira mashoti ka TiGonzi nomutemba imfiso yapererwe ndo problem achipererwe I'm on up on Instagram akuzvita king of zim hip hop tell him to come tirive kujecha tongo vakandomupwanyira zam mutsura inisanda mutsenga noimba bubblegum ajara kutsungirwa danda ndomusungira shamu vazvione ndinorira voice rangu ialamu ngavadzidziswe ana holier than thou vazive king pin mischief ndorira ngealamu voice yangu yalamu wanzwe bubblegum ndoatsenga chibwataurira vana holier than thou okay rakatsakwa iri you know what it's about 1 minute something about the song is I'm sorry guys kutone mamabhazi ari kumberi atoritsama ndakuzoinga nuti wasona zaita vhesi iwe ndikufunga kuti ingori freestyle unoziva hauna freestyle yakadaro idc alright this song but anyways too much voice rangu ialamu ngavadzidziswe ana holier than thou vazive king pin mischief namau saka tanga kurira muchiri kutamba mahumbwe nemaflau ndini baba venyu bvunzai ana moms venyu kuti how saka pana munhu ari hanzi bvunzai ana moms venyu kuti how muchitamba maflau ndatakaurira muchitamba maflau ayoti ndiri baba wenyu bvunzai moms wako how sazuro ti gari maflau aitambwa nguwai boys old ages
Anyways, respect you. I respect. That's deep. Tini baba venyu funzai ana moms venyu kuti hao saka pana munhu ari kuzodelita history mese muri kumashure kuita kunge tambo dze-G-string majera mafights ekronga Nokira zvakaita tambo dze-G-string. Kana kari thick aseko. Kana kari thin, sorry, thin. Anyways. Anyways. What? Anyways. What? Let's go. What? Let's go. You don't have anything to say. You don't have anything to say. Delita history mese muri kumashure kunge tambo dze-G-string majera mafights ekronga kuita kunge wrestling ndini ndavaremera saka ndasiya something shoko ngarifambe mabloga nema-DJ ngasvike chere koko hanzi kwana Danny J chachimhanya kusvika uskid abvunza gonzi tapfuma nei vese ava vanondikwata vasati vabvuma sei hanzi ndava kusimba kudaro kalife kari boso ndoti mufaro pane nharo dzangu chete ndepekuti ndine nharo ndoti bhesira ndongobhika gitara rababa Sharo. Wazvinzwa? Hanzi ndine nharo. Ndozvandiruze TiGonzi ane nharo apererwe. Ndine nharo. Ipo wakadokanda kamadisong. Izvo zvanongana kana bhuku rakadai. For choir. Gitari radobhiga ndababa Sharo. Machizo wasekuru. Nditonera maiwa. Double 07. Ndararama life yemumovie. Angu chete ndepekuti ndine nharo ndoti bhesira ndongobhika gitara rababa Sharo. Ndakadzika midzi ndiri one man band ndosaka ndiri muridzi ndakadzika midzi ndiri one man band ndosaka ndiri muridzi. I didn't have to write this one. Ndakadzika midzi aidipi ekati ndakadzika midzi roots under the ground. Gentlemen. Mahura mdara. This is deep. I'm certainly 3 minutes, guys. Like this song, 3 minutes. I'm so confused. They are going to eat part 1. Part 2. Ndakadzika midzi. Part 2. I'm so confused. What just happened? Those what the thing is here. When I know Jaira TiGonzi. I think he was fed. Because Zombotaroti wanangwari ruthless comment section inga yesterday yake. I think anombomsiye vachivanhu vachitaurisa sakanyarara. Ndapati pana uzonyajairira. I think he was fed up. Kati mana. But also I like it at no feet. Ana zetribo. Etoribo. Takadena ngomane. Etoribo. Etoribo. Takanonyorore district. Come on. Comment down below what your favorite bar, guys. Yes, and please, if someone wants to list down what out or this version, please list down. How you see how but that's it for the video, guys. Hope you like, share, subscribe, go subscribe my boy's channel. Yes, sir. Yes, sir.